Aiwa tiri kufara. Tiripo pana takamirira men believed. Tisi vana vababa. Tiri kufara tiri kuheroes baba. Tiri kutenda kuna baba. Hanzi tiri kufara takamirira panapa takamirira men believed. Muri kuvaona here vakomana vacho. Varume apa vacharatidza kuti vakatodhakwa zvavo vakanamwa nezvinhu. Uri kuona kana muromo yakachena nenzara pakashata baba. Pakashata ende mawana. Regedzai tiende pamberi munyazozvinzwira mega. Aiwa tiri kufara. Tiripo pana takamirira men believed. Tisi vana vababa. Tiri kufara tiri kuheroes baba. Tiri kutenda kuna baba wedu Munangagwa. Vakoita mene wesadhaki tiri kufara nazvo vano veZimbabwe tasunungurwawo. Hanzi tiri kufara baba wedu vaMunangagwa vaitwa chairman wesadhiki vana veZimbabwe tasunungurwawo. Hameno tasunungurwa papi chaipo chaipo ndoda nyatsonzwisisa. Pamwe ndiri kurasika iyo pamwe uri kuziva isa comment mucomment section unyasombotitaurira kuti papi chaipo chaipo pari kunzi tasunungurwawo. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuta sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 2.5 Creative Studios. Right, nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje inyaya yemayouth eZanu PF. Aiwa hanzi asingazive ngaadzidziswe ozivawo. Handitika haipo, haisi nyaya yekusekana, haisi nyaya yekushorana, but tangoya tichimbovapinza chikoro apana echidika kuti tivazivise kuti aiwa SADC chairmanship chigaro chinoroteta, chinotenderera, zvinopananwa chijana. Hapana mari inobviswa, hapana voti inoitwa. Aiwa 10 yenyu, nguva yenyu ikangosvika kunzi president wenyu nyika yenyu ndo yaakugara pachigaro chinongonogarwa. Saka information iri kuuya kumayouth, information iri kuuya kuapfana ava, information iri kupiwa apfana ava, information isiri iyo. Zvakuita kunge hameno pakatonyorwa, kunge pakavhotwa, kunge pakaita sei, but aiwa sezvamunoziva panapa pachitubu tinodzifambira touya nadzo tokuratidzai moita sei mozvionera mega zvisina chitsotsi. Right, ndisandapinda munyaya yangu, ngoma ndiyo aiwa manje zvamanje hasi kumbotaura nyaya yemakwenzi. Makwenzi nichazoya nawo ndikutaura kuti kana uine bhizimusi rako, une bhindauko rako rauri kuita uri munyika yeSouth Africa, aiwaka rongeka munhu, vhura register company. Register company yako zviri pamutemo. Handitika panongodiwa valid passport yako umbva waita sei woregister company. Waregister company yako wovhurirwa bank account yeFNB. Zvinhu zvako zvoita sei, zvinhu zvako zvorongeka. Handitika wopinda mugwara, wopinda woshanda usingavhunduke, usingatye. Saka bata Owen panhamba idzo dziri pasi idzo womutaura kuti Owen tabva nekuna DJ Holly, vataura ivo kuti iwewe ndiwe munhu wacho anokwanisa sei, anokwanisa kutiitira mudhiginyira wacho, zvinhu zviite sei, zvinhu zviende kumberi. Handitika right, regai ndise video ndikuratidzei mayouth apana vechidiki veZanu PF vachitaura kuti tinotenda mukuru wenyika
SADC chairmanship yauya hanzi ndane 30 something years ndisingatomboziva kuti zviri kufamba sei, but nhasi ndazotenda kuti zvauya. Siya comment mcomment section wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti zvakaita sei, zvakamira sei. Handitika rega tinzoti haufa. Aiwa tiri kufara. Tiripo pana takamirira men believed. Tisi vana vababa. Tiri kufara, tiri kuheroes baba. Tiri kutenda kuna baba. Hanzi tiri kufara, takamirira panapa, takamirira men believed. Muri kuvaona here vakomana vacho. Varume apa vachatoratidza kuti vakatodhakwa zvavo, vakanamwa nezvinhu. Uri kuona kana muromo yakachena nenzara, pakashata baba, pakashata. Ende mahwani regedzai tiende pamberi munyazozvinzwira mega. Aiwa tiri kufara. Tiripo pana takamirira men believed. Tisi vana vababa. Tiri kufara, tiri kuheroes baba. Tiri kutenda kuna baba wedu Munangagwa. Vakochairman weSADC tikufara nazvo vaneZimbabwe tasunungurwawo. Hanzi tiri kufara baba wedu vaMunangagwa vaitwa chairman weSADC, vana veZimbabwe tasunungurwawo. Hameno tasunungurwa papi chaipo chaipo, ndoda nyatsonzwisisa. Pamwe ndiri kurasika, iyo pamwe uri kuziva, isa comment mcomment section unyasombotitaurira kuti papi chaipo chaipo pari kunzi tasunungurwawo. Mahwani ka mahwani aya ameno ndosaka ndataura paipo kuti simbi inorodza imwe simbi, timbodzidziswawo nekudzidzisanawo, tichionesana kuti bo here. Ngatinzwei mashoko aya zvakare. Tiri kutenda kuna baba wedu Munangagwa. Vakochairman weSADC tikufara nazvo vaneZimbabwe tasunungurwawo. Nyika yedu kuramba ichienderera mberi. Summit SADC muZimbabwe yakawinzwa naMunangagwa since hatisati tamboiona kana kuinzwa tichikura. Awe ndianopedza uyo ndianodya uyo. Hanzi SADC summit yakaunzwa nababa wedu vaMunangagwa muZimbabwe, hatisati tambobvera taiona kubva tichikura. Awe anodya uyo. Vakaipa. SADC muZimbabwe yakawinzwa naMunangagwa since hatisati tamboiona kana kuinzwa tichikura. So far takuma 35 years but hatina chatataona, but apa tofana kufara tichinzwa president wedu achidedza summit SADC muZimbabwe. Tiri kude 30 something years sekurasa tambona SADC summit, kana payslip chaiyo chaiyo futi haatoiziye pari papapa, haatoende kubasa ipapapa, ari kugara padeni pamhomzi ake namudara wake kana padeni pagogo. Ndo zvinhu zvaaona zvisina basa izvozvo. Vasarudza kutaura kuti hanzi 30 something years SADC summit yaunzwa muZimbabwe nababa wedu baba Munangagwa. Hei, pakashata baba. Ndo paipo paunozonzwa bhaibheri richitaura kuti hanzi vanhu vangu vaparara nenyaya yekushaya chii, yekushaya zivo. Rega tipfuurire pamberi apo tinzwe taufa. Excellence Dr. E.D. Munangagwa nekupuwe chigaro cheSADC chairmanship ndo pakufara kwatiri kuitisa kuchave rusununguko rweAfrica yese, nekuti mapresidents ese muSADC achateere tsoka dzavaMunangagwa. Vachave munhu achave director kuti apa itai so. Saka kufara. Hanzi achava munhu achave director, achanga achidirector kuti itai so nekudai so. Ameno ndo clip ranga ndangoya naro kuti ndingokuratidzaiwo zviri kuitikawo munharaunda mumasendline umu kuti pakashata. Pakashata nditika. And then pane mashoko ari kutaurwa kunzi hanzi vachamisa vabatwa vadini. I'm trying to get the information iri correct, iri accurate kuma sources angu ari close kwavari. Handitika ndo ndauya ndakupai panapa. Ndakambozvitaura kuti kwamunenge muchiteerera kwako munenge muchiudzwa nhau dzekunyeba dzisina umbo. Munhu zvaangofunga musoro wake ungotaura kuti ningazoti.
but unenge uchipa vanhu chi information isiriyo handitika. Saka ndichaedza nepandogona napo kuti ndikubatsirei information iri accurate ndoandakuunzirai panapa handitika mamaita sei mamazvionera. And mangwana zvakare ndichange ndina madzibaba eshanduko vachitipa futi update kuti zvakamira sei chichiri kuitika ma1 chaiwo tisingakanganwe varoda kubatsira madzibaba eshanduko. Mari ngadzirambe dzichiuya, munondibata panhamba dzangu ndidzodzi dziri pascreen idzi. Mukandibata ipapo ndokuudzai pamunoita sei pamunoisa mari direct kwavari. Mari haisi kuuya kwandiri, handitomborina basa nayo. Tingoripo pakuti tibatsire mumwe wedu, tisimbise mumwe wedu because mhuri yake yapa ma1 ende iri kutsomwa nevakomana handitika. Saka ngatiedzei nepatinogona napo kuti tingoita sei tingoita kanzatu tiite sei tivabatsirewo kuti vaite sei vakwanise kuwanawo cheuviri cheutatu handitika. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.